Vanhu varingoti zviri kukonzereswa nazvinhu zvako zvawakanotora ukaisa muno mumusha. Kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira batai Andrew neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai vadikani vedu varara maiona here tinokukwazisai hama dzinodiwa kufara kusangana nemi nhasi nderimwe zuva. Nhasi tiri kukubatai katiri kumhondoro ngezi kwaMamina kumusha wekwaMujuru. Rangu zita ndinonzi Tando Class ndichifamba senguva dzese naChiyera. Unjani? Ngiyaphila soko unjani? Mina ngisiphilele. Injani impilo ohlangana layo le? Mina yami inzima personally singakakhuluma kwabayo. Lawe sizake sikudingela umuntu oncedisa. Serious. Ngiyalibingelela mahlabezo lisehlangana phela kolunye ihlelo lapha phela esikhamba khona silidingela indaba zenu elizithanda. Ezinye indaba ziyazisa ubuhlungu, ezinye indaba ziyahlekisa, ezinye indaba ziyalibazisa. Kodwa namhlanje udaba esibuye lalo ngiyathemba ukuthi kulabanye abake bahlangana le ndaba ezinjalo. Lapha eMhondoro ngezi emzini wakoMjuru yikho phela okulabantu abahlangane lohlupho lokutshelwa izinto. Nawe yatafambira sezvataurwa naChiyera aisi nhau inofadza hongu dzimwe nguva kati nokuvigirai dzinofadza dzimwe dzinosuwisa zvekare. Nawe yatafambira inhau yemoto uri kubvira. Ndofunga kana muchiri kurangarira takambouya zvekare kudivi rekunoku pane mama vaibvirirwa nemoto vachibva vazobatsirwa nagogo Magumbo. Saka izvezvi naivo kupfurikidza nedambudziko raitika pavari vamboedza kuti vambobatsirwa asi moto uri kuramba kubvira. Ndosaka vasvika kudedza Drewmas media kanzi chimbosvikai sezvo muri makabatsira uko mumboona kuti chi exactly chiri kuitika zviri kufamba sei. Ndosaka tamhanya nhasi kuti tinzwisise kuti uri kubvira sei zvekwaMusamere zvekwamama vaiva here chii chiri kuitika exactly. Njengoba limuzusoke khuluma ukuthi hayi isake safika kulindawo eminyakeni odlulileyo sisithi kulabantu ababelohlupho olufana nalo lokutshelwa ngumuzi sabuya ngulogogo Magumbo akwanisa ukuthi bancedise. Namhlanje futhi owamaviki apheleyo kulabantu abasonelayo bathi ayisilohlupho olunjalo ngabe kuyenza ngabe liyabuya lobani logogo wacitha phela umlilo ofanana nalalo. Yikho esibulandile namhla kodwa singakafiki phela khonapha sifuna ukuthi siqale sibe kwazi ukuthi kuyini okwenzakalayo ukuthi size sifika sokuthi siyecela ugogo ukuthi gogo kulodaba olunje sicelana ukuthi lihambe. So hayi yikho esiliphathele khona namhlanje. Sakarega iti sakupedzera nguva timbokurukura nemhuri timbonzwa kuti zvakatanga sei chi exactly chiri kuitika pamwe moto mudiki isusu takutofungidzira kuti ndezvagogo. Asi senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndinongomhoresa mhuri yese yeZimbabwe ndinoti makadi yenyu mufaro. Ini ndinoitwa Grace Mjuru. Ndakawirwa nedambudziko rekutsvirwa nemba nembatya. Saka pari zvino ndine vauyewo kuzoti vanzwe chichemo changu maererano nemamiriro azvakaita. Ndinoti chekutangisisa pane mukoma wangu ava varapa vakanga vakaroorwa kwavakanga vakaroorwa. Saka vakaroorwa kwavakaroorwa pakauya varume vavo vakatanga kuya gore rapera vachiti tiri kuda kuti vadzimai vedu vazotora mbatya dzavo. Saka avawo vanga vari kutaona kwavanogara. Saka sisi nombovati inini hazviite kuti ndingangoya kuzotora mbatya dzenyu pasina weukama ari kuziva nyaya yacho. Nombva vauyewo kuno kumusha. Ndofunga vakakokorodza musha wese. Vakokorodza musha wese vakauya vana bhudhi vano vakuru musha muno. Nombva taungano kumba kwavo. Nombva vataurawo nyaya yavo vakati varamu vangu vati tiri kuda kudzorera kubhadhara mbatya dzenyu.
saka mona ndauya. Vanabhudhi vanomba tichiendai munovadedza vaite sei vauye. Nombava vavafonera vakati ndauya ndakuno kumusha, saka tangomirirai mimi kuti muchiuya. Nombva vauya vana varume vavo, saka munin'ina womurume wavo, murume wacho haana kukwanisa kuuya iye. Auya kudaro akasvikotaura, ataura nombva vativo saka nyaya yenyu tainzwa, saka iwe mukuwasha nemudzimai wako ndimo chajana mubhadhariro wamuri kuda kuita se kuitirana pambatya dzakaita makore. Ndofunga vakauya first born yavo yanga ine 2 years, second born anga ine ndofunga kuda kumwedzi akati kuti mishoma shoma. Saka adaro vakagara panapa vakati inini ndachaja zvinhu zvangu ndandichida mari inokwana kuita ndiri kuda kuripwa kuti nditore mbatya dzangu, ndiri kuda kupiwa mombe 3 ndokuti ndikwanise kutora mbatya dzangu, nekuti ndakavaka musha wangu pasina murume ari kubasa, ndiri ini ndaita basa rese rekumisa musha nezvinhu zvangu zvakaparara zvacho zvisi pamwe chete mondipa mombe 3. Nombva vatseketudza zvikanzi ipapo ndandichikumbira kuti vadzimai muite se mutidzorewo nekuti ipamombe 3 handingakwanisi. Nombva zvanzi pamombe 3 zvamati mimi hamukwanisi, saka isusu inini ndakukurerutsirai mochindipa 2. Nombva baba munini vaya vabvuma vakati alright, hapana chakaipa, pamombe 2 dzamareva ini ndakudzokera neshoko, ini ndiri mutumwa, saka ndakudzokera neshoko kwandatumwa. Ndonovaudza kuti ndo marongerwo aitwa nyaya nana baba nana adzimai vangu. Nombva vadzokera naro igore rino mushizha. Nombva tagara nombva vazouya isvondo rapera. Pavakauya vakanga vati vari kuuya Saturday yacho havana kukwanisa kuuya, ava vakanga vasvikawo Friday. Nombva vazotaura nyaya yavo vakati ndo nyaya yandafambira vana bamunini vati tagadzira zvinhu zvedu tiri kuuya, saka vanga vati tiende nekumusha kwavo tozouya kunoku tese. Avo unomva vati hazviite kuti ndiende kumusha kwenyu nemi vana bhudhi vasingazvizivi, tongozoroka tafuta vanhu vasiri kuziva kuti tiri kuita se tiri kuuya. Saka ini ndoenda kumusha ndofanira kuudzawo vana bhudhi kuti vanhu vaya vakuuya kuitira kuti vanhu vasafambi. Saka kune mukoma wedu akanga ashayikirwa nemurume kudaro. Ndobva ndati inini isisi hazvichakwanisike kuti ndimirire vanhu venyu, ini ndakuenda kunyaradzo dzaba mukuru nokuti panhama handakwanisa kukunda. Ava ndomba vati alright, vanga vaine musikana wangu yeyo ari pano. Ndomba ndavati chikafu ndichochi, wonotorawo zvese unongovaratidza pane chikafu mobikira vanhu kana vaita se vauya. Zvadaro zvaita saizvozvo havana kukwanisa kuuya Saturday yacho. Ndomba vazouya Sunday zvekuma9 vanhu vanga vaparara vaenda kuchechi. Saka ava vanzadzi vangu vari apa ndo vanga varipo, vanga vasati vaendawo kuchechi asi vanga vaida kuenda kuchechi, nevamwe bhudhi vamwe vakuru vanga vasati vabuda, asi vamwe vese musha wese vanga vaenda kuchechi. Saka ndomba ivo vakuwasha vana bhudhi vati zvino hapana vanhu varipo, zvapasina vanhu varipo toita sei? Vakuwasha vakati isusu tiri vanhu vebasa baba, tiri kutongokumbira sevanhu takambokurukura nyaya yedu. Saka nyaya iripo ndeyekuti chero mukawana 2 3 imunozosara mohudzana sefamily, isusu tiri kudawo kumhanyira kubasa. Nomba zvanzi aiwa zvakanaka, paiti inini naiwo bhudhi naiwo varidzi vezvinhu naiye musikana wangu nemuroora wepa next door nabhudhi vepamberapo takadaro tiri 5 vanhu vakuru tisitave tiripo. Nomba vabvisa mari yavo, ndofunga vakabvisa mari yemombe 2, vakabvisa 800 yusa yavakabvisa. Nomba vana bhudhi vatambira mari yavo. Nomba vandidedza inda ndiri panze ndakuita zvekubika, chiuyai kuno muone zvaita sei zvaitwa nevarume venyu. Nomba ndapindawo mumba, nomba taono ndasvitswawo mari yanga yasvitswa muroora. Nomba handisvitsa zvikanzi vana baba ndo mungava wedu uyu. Saka isusu chatakuda manje, takuda kuti tichienda nana adzimai vedu vanotora midziyo yavo, nekuti isu tabhadhara mhosva yedu. Nomba vana bhudhi vati aiwa hapana chakaita se chakaipa, imimi motorana nana adzimai venyu moenda navo munotora mudziyo. Takasimuka tiri 3, inini nemukoma wangu nemuroora. Nomba taenda kunotora mbatya idzodzo
takaenda navo tiri 5 naivo varume vedu. Nomba taenda kumusha kwavo, nomba tasvikawo. Takasvika pamusha pacho paine zvaiitwawo zvepo, paine zvizezuruwo zvavo zvavaiita. Tasvika kudaro takatambirwawo zvakanaka, hapana kana chatakambofungidzira kuti pane chimwe chinhu chingaitike. Nomba vatora mbatya dzedu mumba mave vakadzichengetera, zvikanzi mbatya idzi ndidzo dzimbatya dzenyu. Saka pakaburitswa hari dzakanga dzakawanda, nofunga dzaitosvika kuma10 hari chaidzo dzekuumbwa dzevhu. Sisi vakati kwete, indai ndine hari 2 yekubikira muriwo neyekubikira mutakura. Idzi hari dzese dzamandiburitsira hadzisi hari dzangu, handidzizivi kuti ihari dzani, bvisai hari idzi. Nomba vaburitsa maplate anga akanyorwawo, ivo havana kubata, ini ndini ndakabata maplate acho. Ndichitarisa anga akangonziwo team MTM zita ravo. Nomba tadzorera masaga ayo ari apa, ndombatya dzacho idzo takatozodziburitsa mumba makubvira. Saka tadaro takasunga mbatya dzedu, nomba dzaiswa mubhuti, nomba vatidzora kuno kumba, nomba tatosvika pano, nomba vadzokerawo, nomba vaenda kudaro. Isu tikati sezuva radoka hatichaita kuti tingakokorodze vanhu vemusha kuti tivaudze kuti zvinhu zvatakanotora ndezvipi ndezvizvi. Tozofuma mangwana kuseni tichivadedza tovaratidza kuti mbatya dzedu dzatakauya nadzo ndeidzi. Saka zvadaro kuseni takatorara mumba. Uyo musikana uyu anoenda kuchikoro ndiye akamuka akatonomutswa namama wake kumusoroko kwanga akarara nani navamwe mama wake avo vari apawo. Nomba amutswa, chimuka iwe. Nomba auya mwana akaswevesa moto paseri apa pamuri kuona patiri kuesera apa. Tatisiri kuesera mukicheni, Mamina chibage changa chirimo. Nomba mwana avesa moto wake, moto usati wabvira, mwana akaenda kutoilet uko. Kunodzoka kutoilet ndopa akauya achimhanya. Isu takarara mumba. Zvikanzi mama makarara kicheni yakubvira. Saka isu takatanga kutuka mwana tichiti mwana avesera moto mumba. Mwana asina kuvesera moto mumba. Kati kuiongo chivesera moto mumba sei? Isusu takudza kuti mukicheni hamuveserwe moto mune chibage, kana tazoburitsa chibage chedu tatsongonyora, iwe wozoita sei tozovesera hedu moto wedu mumba. Ndopa takamuka takutoita zvekumhanyidzana naivo vakoma wangu naivo mai vacho. Ndopa takaona hapana pari kubvira, moto wabatira nekuseri uko, ndiko wabatira nako. Papa ine mapepa ari apayo, ndo takanga takaisa, takawaridza pasi, takaisa chibage pamusoro. Nobva taona pamusoro pechibage ipapo mai vake vavo ndakuti iwe chimuka uite sei, chivhura dhoo. Nobva uyo anovhura dhoo riya, paakavhura dhoo nobva ndaona utsi, takaona moto mutsvuku pamusoro pechibage. Ndobva ndadzokera mubedroom, ndobva ndanosumudza bhaketi remvura, ndobva ndasvika, ndobva ndangozikopinda, ndobva ndadira pamusoro paya. Iri rimwe racho ranga riine mvura shoma futi. Ndobva ndadzokera rimwe, ndobva ndadira, ndobva ndatanga kuridza mhere. Chiti vedewo yamutibatsirochi kudzimura moto. Ava bhudhi wangu ari kumba kwavoko. Ndobva vatozotomurora anga achitopfuura achienda kwaanga achienda. Akutoti baba kumba kwatsva kutaremo neutsi, kumba kwatete kwatsauko. Zvikanzi kwatsva nei, zvikanzi kunotori nemoto. Ndobva vamhanya wava vatora foshoro, vakufoshorera mavhu, isu tiri kuchera mvura, tiri kudira. Takakundikana kudzima moto wacho. Takakundikana, vanhu vanga vakawanda, asi takakundikana. Wakabvira ukasvikira pakudzima wega, asi mvura tichingodira chete, takaramba tichidira mvura, vamwe vachizuvawo uswa hwamuri kuona huripo. Nobva takundikana kusvikira wati no wega moto iwoyo. Tikati hatazviona. Vanhu nobva vatanga kuchitutunura chibage chiya chatsva, tichingoburitsa pano panze tichichiisa ipapa pane chanyorova chiya chatati tichidira mvura. Nobva tatutunura, nobva tachiisa pano apa, nobva tati tazviona. Nobva takagara yanga iri Monday. Nobva tati Tuesday kuseni takaswera. Nobva tati iwe mwana zvatakutadzisa kuenda kuchikoro Monday, mangwana Wednesday unoita sei? Unoenda kuchikoro. Mwana haana kukwanisa kuenda kuchikoro. Inda ndamukira kugadheni. Mai vake ndo vanga varimo vakarara. Mwana akatanga kubvira uniform iyo iri apo iyo. Yakatanga kubvira akaipfeka, yakatsvamisana wese uyu. Nomba yatsva kunuku. Nomba tati tazviona. Nomba tasiya zvakadaro. Ko manje toita sei?
tadedza bhudhi vakati anzadza zvichada kuti tigarezve. Atimbofambaiwo maprofita ari munomu, pamwe tinowana rubatsiro. Takafamba kunokwirwa mabhazi tikakwira, asi varipo varimwe vanokwanisa kuita basa rachona imo munomu, asi vakakundikana nemabviriro anga achiita moto wacho. Avaingoti ukajamba one day wobvira, ukajamba one day wobvira, ukada unodurikidza marumwe zuro wakabvira ukapisa uswa uhu, nezuro manheru ukabvira ukapisa uswa uhu. Machira izvezvi mune mamwe akatsvira mumba emusikana wanorwara nenjere wandogara naye pano, mwana womukoma wangu. Mamwe machira ava hanzvadzi vangu vasipo panapa, vasingagare panapa. Ndobva ndati regedzai tiite sei zvinhu zvazviri kudai, chiregedzai tiburitse zvinhu panze, kuti pamwe zvinhu zvacho zviri mukati mumba. Ndobva taburitsa machira manyowani mushana waona ari paserapo. Ndobva taburitsa machira magumbeze 3. Ndobva ndaisa pakonewo pawo, ndikati pamwe anganzvengewe. Taburitsa kudaro, hatinamboita nguva yakareba, kwakatanga kubvira moto uswa. Ndobva tadzimura moto pahuswa, tagara nguva diki. Ndobva magumbeze iwayo abvira, ndobva tadzimura. Sande ndobva paitawo vekuchechi vaibva kuchechi, vakupfuurawo vachikumbura kuti ko zvakafamba sei. Takuvarondedzera kuti ndo mafambiro azvakaita, zvakatimirirawo zvakadai. Tisati tatopedza kukurukura navo, windo iri ndakanda karivhura. Ndobva takutoona utsi hwakubuda nemumba. Mabhegi angu ane mbatya dzangu atanga kubvira, mbatya dzangu dzabvira, dzateera dzemusikana muzukuru uyu. Ati hapana zvokuita, ndo zviripo pagiraundi. Saka kuti tizvirambe kana kuti tizvikwanise, hatichazvikwanisa tega. Saka isusu chatakuita, hatichienda ichi kune muzukuru wedu akatsvirwa, iye akaitawo moto wakadaro. Tinobvunzawo kuti akabatsirwawo nani, tipiwo rubatsiro, nekuti isu tega taita se takundikana tazvitadza. Ndopa takatanga kuenda kuhanzvadzi dzake, ndomba dzanotipawo nhamba idzi. Ndopa makazoona takukufonerai manje kuti tiri kukumbirawo rubatsiro, nokuti tatokundikana kutadza kutopererwa, kutadza chekuziva. Bedroom yedu paseri papa pamukono pane mubhedha pa, ndopa ndiri kurara netwana tutku. Ndopa tiri kurara, ndopa tiri kugara. Zvinhu zvese zviri panze. Tangoti izvo tongorasa zvinhu kuitira kuti hauzivi chinosara, hauzivi chinotsva. Ndo mamiriro akaita nyaya yedu. Apa nhasi wambobvira here? Nhasi hausati wabvira, asi madeko wakabvira manheru chaiwo. Pamatavura matsanangura kuti zuva ramabva kunotora mbatya dzasisi venyu, mangwana acho makuseni ndo pakatanga kubvira moto. Imimi relationship yavo kana kuti kubva kumashure chii chakaita kuti vasiye musha wavo? Chakaita kuti vasiye musha wavo ipapa mungavabvunza ivo, nekuti ininiwo ndakandisipo pano, ininiwo ndakandiri kwangu kwandakaroorwa, ndokwandaigara ndiri nemhuri yangu. Saka ivo vakava vari kwavo, kudzoka kwavakaitiwo ndakandisipo, asi vega vangakutsanangurirei. Nekuti ndoda kunzwa kwamuri ndezvekuti vakabva zvakanaka here kana kuti zvanga zvezviya zvekunetsana? Ipapo handizivi zvangu, nokuti ivo vachitaura vega nemuromo wavo vanoti murume wavo akauya navo pano pamusha, nombva angosvikotiwo kunana bhudhi, ndichengetereiwo mudzimai wangu, ndichauya ndozomutora. Ndokuvasiya kwaakaita. Vana bhudhi vanonziwo vakabvunza vakati, peno zvamakonana here kana kuti peno zvamaitirana zvisina kunaka zvamazouya iwe nemudzimai wako, isinoziva kuti kana makonana paine nyaya dziri kunetsa, iwewe una sadombo wako akauya kuzoroora mwana wedu, ndiye angadai auya nemwana wedu pano otaura nyaya yake kuti vanhu ava vakonana mukuti. Saka ivo vaning'ina vacho vachitaura vanotaura kuti vakoma vake vamwe vakuruwo kwaari nana sadombo vacho vakaramba kuuya navo, vakati isusu hatingaende nemunhu kumusha kwake kunongonosvika oi mwana wenyu, pasina reason yekuti kana kuti mamubata nechikomba kana kuti aita zviya zvekunzi abatwa achiroya. Isusu hatikwanisi kuti tingasumuke toenda nemwana wevanhu tongosvika tanzi nemurume wake endai naye. Iwewe muridzi wemukadzi ndiwo unodzokera, enda nemukadzi wako wega. Ndo mafambiro azvakaita. Mwana ari kubvira moto mwana wani? Mwana womwana wangu.
ndanzwa muchiti manga musipo manga makarorwa apa musha wani? Musha wavabereki wamai nababa vangu. Zvichireva kuti imimi nevakoma venyu mese makugara panapa, kubva kwenyu kwakaita sei? Kwangu inini takapesana hedu murume wangu ashaya, ndokudzoka kwandakaitawo pamusha nekutiwo magariro acho ndo angasina kumira musha. Ndanzwa zvekare muchiti pane hanzvadzi yenyu, muri kugara mese panapa here kana kuti vanozodzokera kumba? Aiwa, dzimba dzavo idzi dziri paseri pedzangu apa, vanogara pamba pavo. Saka kicheni rine mauswa ndo rakabvira, dzimwe idzi dziri one ndo yakabvira, dzimwe asati dzabvira? 2 dzakabvira, bedroom nedining makabvira, spare neiyo ndo boys kai munorara sekuru vandiri kureva kuti vasipo, ndo musati mabvira. Apa pakatanga pamakatanga kuona moto nepawindo panga pasina kana munhu? Vanhu tese tatiri pano panze, hapana munhu anga ari mumba. Asi pamamboedza kubatsirwa vanhu vacho vanga vachitsanangura here kuti dambudziko ringava richikonzereswa nei? Vanotsanangudza zvavo, asi uri kuona kuti matsanangudziro acho avari kuita vari kutsanangudza zvakasiyana siyana. Saka kuti tichizvibatanidza zvarambika kuti tizvibatanidze. Vamwe vanoti imhepo dzemusha dziri kusairirwawo nevamwewo venyuwo. Vamwewo vanotaurawo zvavo kuti mhepo dzabva ikoko kuzvinhu kwacho, zvinhu izvozvo ndo zvakagadzirwa. Saka kuti tichinyatsozvibatanidza chaizvo ka tiri kutadza, hatisi kuziva kuti isu tiri kungotiwo imhepo dziri kungofamba. Kuchingamidzai mhuri yese yeZimbabwe masikati ano anasi. Ndinozi Tekla Mujuru. Dambudziko ratasangana naro nderemoto paMujuru. Ndakaroorwa kwaMasunda. VekwaMasunda vakauya kuzotiuya mutore midziyo yako. Ndikasimuka kubva pano nemunin'ina wangu nemuroora. Vauya kuzobhadhara zvavaenda vachaji. Vakandipa zvandaenda vachaji. Zvakakwana kana vabereki vangu zvakavafadza vakagutsikana nazvo. Tikazosumuka takuenda kwaMasunda kunotora midziyo yacho. Takudzoka kwaMasunda takangorara Sunday yacho. Ndoyatakangorara. Monday yacho mutombo watanga kubvira. Saka hatina kuziva kuti zvakabva kwaMasunda here kana ndezvepano. Kana kuti zvakabatana zvekwaMasunda nezvepano. Hapana zvandinoziva vanhu mhuri yeZimbabwe. Saka kungokumbirawo rubatsiro runobva kwamuri kuti tibatsireiwo, tijekesereiwo, kuti tibude mudambudziko ratinaro. Mazuva ese tiri kutorara panze, tatokwanisa 2 weeks tichirara panze. Kana kudya kwacho kana kufuga kwacho magumbezi apera, hembe dzapera. Saka inangu handa mazhinji handinganyanye kutaura nokuti zvinondibata. Alright, isusu patanga tichida kunyanyonzwisisa ndepekuti kuzonzi mimi madzoswa kumba pane zvanga zvanetsa here? Hapana, sematauriro aita munin'ina wangu ndo zvaakangoita. Akangoya akangondisiya pane hanzvadzi dzangu. Akati ndichengeterei mukadzi wangu, ndichauya ndomutora. Ndobva ndangoya mubva vangondichengetawo hanzvadzi dzangu ndine vana vangu vairi mukomana nemusikana. Vakatorerwa pano vakatokurira pano. Ndobva ndavangoramba vakandichengeta. Kana paakadzoka akatobvunzwa kuti tafunga kuti wauya kuzotora mukadzi wako. Hatinomboziva kuti wauya kuzoti makuda kubhadhara zvinhu zvemukadzi wako. Asi pamakauya imimi, anga ane mumwe mudzimai here, uye pari zvino kana anga asina akatozorora here? Iye zvino akaroora, asi paakauya akandiisa kuno kwanga asina. Imimi semudzimai tinoziva kuti panguva dzakadaro hamutadze kufamba kumbonzwa kuti mwedzi watokwana kauyu. Ichi chiri kuitika kumbobvunza kuti ingava iri nhau yei yamadzoserwa kumba nevana? Ini kutaura chokwadi handina kumbofamba. Ndangoti sei madzosera andita ndiye anoziva chaandidzosera. Makore kusvika wanda makangogara? Ndakangogara. Saka handina kufamba. Handidi kunyepa, handidi kutaura zvandisina kuita. Asi kuchechi munoenda? Ndinoenda. Ichechi ipi? UFIC. Havaite kana zvekuprofita zvekumboita kuti mumboziva kuti kana pane zviri kuitika?
handingati kuuya kwandakaita 2 weeks ndisina kuenda kuchechi kwacho, asi vanombozvibata kana urimo kana une madambudziko aunenge uinawo vanoabata. Saka ini ndakaita 2 weeks ndisingaende kuchechi kwacho. Pazvinhu zvamakapiwa zvinhu zvenyu izvi makapiwa zvese here kana kuti pane zvakasara? Ewa, zvinhu ndavanotora ndizvo zviri mumasaga zviri apo izvo. Chainetsa kuti pesa pamusazvitore inhau yekuti maida kuripwa? Inhau yekuti vanabhodhi vangu vanga vakamirirawo kuti semunhu akati ndichengetereiwo ndichauya ndotora. Vaida kuona kuuya kwake achizonditora ndozoenda ndonditora zvinhu zvangu. Pane zvinhu zviri kubvira izvi imimi hapana here zvimwe zvenyu personally zviri kubvira kana kuti zviri kungobata musha wese chero zvabvira? Inini pane pachangu hapana chati chabvira, asi kuti zviri kungobata zvemunin'ina wangu nevazukuru. Asi imimi munofundzira kuti chii? Inini sekutaura kuri kungoita vanhu vari kungoti zviri kukonzereswa nezvinhu zvako zvawakanotora ukaisa munomwe musha. Zvinganzi zvaipa chiko iwangori maplates nemapoto? Ndimi mungatotiudzawo nokuti ndo zviri kuitika zvachonzi zvisati zvatorwa zvinhu zvaya muno mumusha makagarika zvakanaka. Saka panotorwa zvinhu zvacho zvikauya muno mumusha ndopatanga dambudziko. Saka rinzi dambudziko nderezvinhu zvangu. Okay, ndanzwa muchiti munopinda UFIC. Makambodaidza here pastor kuti pastor kunoku kwane nyaya yakati, because kana makubata isusu tinenge tichifungidzira kuti vemasvondo vanenge vamboisa ruoko. Pakuuya kwandakaita kutaura chokwadi ndakasiya bhuku rangu rine nhamba dzekuchechi. Plus foni yangu haisi kunyasoita. Kuti ndibate chaiko kuti ndibate munhu ndinganyepa ndambobata, asi ndaingotaura kuti ndoda kuenda kuchechi. Ndobva ndashaya mari yekuti ndidzokere ndinonanga kuchechi ndinovaudza dambudziko racho. Kunze kwemuzukuru ataura akatsva uniform hapana here vamwe vana vari kuteerwa nemoto? Ipo pano chete ndopatiri kungonetswa nemoto. Aiwa, ndikureva muzukuru ari pano vanogara pano? Aiwa, ndiye chete ndiye akatsva chete neuniform yake. Vabereki vake vese varipo? Vana mai vakava vakagarapo, vanai apo. Baba vake varipi? Apo handizivi, mungatobvunza mai vacho. Makadii mhuri yeZimbabwe? Ini ndinoitwa Fungai Mujuru. Pano kusangana nedambudziko remoto. Imba iri kungobvira, kicheni yakatanga kubvira. Pasina kuona kuti abatidza moto uyu ndiani, wabvepi. Mwana ndiye akatozvionawo kuti imba iri kuita sei iri kubvira. Tabva paimba ichibvira, chipiri chacho mwana udaenda kuchikoro, apedza kutopfeka uniform, akatanga kungobvira kuno kusasuku nepaseri pahuro apa. Batati akurura ukande pasi, kubva akurura nomba akanda pasi. Batati tazviona. Yave Friday, tawacha trouser tayanika pawaya, trouser rekuti aende kuchikoro rewinda. Zuva ratorereka, rakaonekwa nekamukomana kane red ako. Atori kumba kuna gogo. Ndokubva achimhanya ikoko ndokuuya paive namai vachikuya duva apa. Vatete, trouser ravimba riri kutsva pawaya. Ndokuenda pawaya paya, ndikuona trouser riri kubvira rarakayanikwa rakasunama. Rabvira kuno kuchiuno kwese nerimwe divi rekuchikoro futi. Tikati tazviona. Taswera Saturday chete. Sunday ini ndatobuda ndisipo. Ndichisvika pagedhi apa, ndikuona vari kudzimura moto, bhegi rake nerambuya. Ratsva futi nemoto yauya. Zvabvapo zvakutanga kubatidza uswa kuseri kuchirugu kongoona uswa hwakungopfungaira. Kumhanya nemabhaketi tichidira mvura iya. Saka dambudziko iri tibatsirewo mhuri yeZimbabwe. Tatambura nawo moto iwoyo hatizivi kana kwauri kubva. Tambofamba kuzviprofita kukasa hazvisi kushanda, ndosaka taona takubatai kuti muye mutibatsirewo. Mwana uyu mwana wenyu ka? Baba vake varipi? Handizivi kwavari. Hamuzivi kwavari? Ichi chakaitika kuti musazive baba vemwana? Vakangotiza ndakazvitakura. Hamuna muzomboedza kana kutsvaga kana kumbofambawo kuti muzive ko hama dzemurume wenyu dziripi? Ndaimbori nenhamba dzemukoma wababa vacho, but handizivi kuti dzakazombofamba sei, ndakazongoona ndisina. Mimi hamunambobvira maenda kumusha kwemurume? Handina.
Asi pakubvira kwezvinhu zvemwana imi mamunoti kungadaro kuriko kuri kubva dambudziko here nekuti matsanangura kuti iye ndiye atanga kuona moto. Mukateera pauniform, mukateera pabhegi, dho zvichizobatanidza nezvana mbuya, asi zviri kutangira pamwana. Amufunge here kuti pane zviri kuitika zvine chekuita zvoda kuti muzive kuti kana kuti mutsvage varidzi vemwana? Zvese izvozvo takatombozvibata kuti pamwe ndokwazviri kubva, asi kwacho kwafambwa kwaenda hakuna chiri kutaurwa nezvekwake. Pakubatsirwa kwamanga muchiitwa, manga muchibatsirwa nevanhu vakaita sei, vekuchechi chete here kana kuti manga muchimboedza kusanganisa zvese nekuchivanhu? Hapana mbobvira pasanganiswa nekuchivanhu, vekuchechi chete. Asi vangu vachiuyavo vachiedza kumboita zvavanoita zvisingaiti. Tisu taitoenda kuvana mai nana sekuru ndo vaitoenda nekuti pano hapatosiwi pasina munhu. Aya mabhaketi amuri kuona aya kutogara akagadzirirwa kuti ukaera wabvira kungosimudzwa tichidira mvura. Saka vana mai nana sekuru ndo vavachitoenda. Ndinokwazisai mhuri yeZimbabwe mose. Ini ndakasangana nedambudziko remoto pano pamba pamai vangu. Ini ndaizvitsemurira huni ndichida kugezesa mwana wandogara naye mudiki muzukuru kuti aende kuchikoro. Ndakazoona muroora anogara kunyasi uku kumavirazuva achiuya achiti, baba, imba yamai yatsva. Ndikatomboti, yatsva kupiko? Ndichishaya kuti yatsva kupi. Zvikanzi imba yamai yatsva. Ndopandakamhanya nedemo randakabata rachona iroro ndichiuya kuno kumba ndisazive kuti ndotora chii. Ndobva ndaona zvechokwadi imba yabatira, ndokudzokera naro kwakare demo ndokunotora nhingirikini foshoro kuti vamwe pavanenge vachidira mvura isu tichidira jecha kuti nhingirikiri moto wacho upere. Asi takatadza kuupedza moto wachona. Saka nanhasi moto wachona uri kungoita, nhasi ndo usati waita, nezuro wakaita. Zvizhinji zvataurwa nevatauri vatanga kutaura. Ini changu kwaiye kungomhanya kuzodzimura moto chete, hapana zvandakaona zvaitika mumaziso mangu. Ndinofunga naiya yakwana. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Baba namai varidzi vemusha, vabereki venyu vese vakashaya? Hongu, vabereki vangu vese vakashaya, baba namai vese. Pakufamba apa imi makamboedza here kuti mufambewo nehanzvadzi dzenyu nevana kuti munyatsonzwisisa kuti chii kana kuti mumwe nemumwe aienda kwake? Ndaifamba nehanzvadzi dzangu mbiri dzataura pano, ndodzandaifamba nadzo. Uyo mwana uyu anga asipo, mwana wangu mukomana uyu anga asipo. Saka taiti kana tazowana patinotaurwa chokwadi, tozokokorodzana semhuri. Munoziva musha kana uri mukuru, musha ukakurisa ubatani. Vamwe vanenge vachidhonzera kwavo, vamwe vachidhonzera kwavo. Inini handisini mukuru pamumba mamai vangu muno. Aripo mukuru asipo, anogara kwadoma uko. Saka ndiye mukuru kwatiri tese tiri mhuri yedu. Tasara tiri 5 vemhuri yamai vangu. Pamambofamba, saka ndanzwa muchiti kana tazoudzwa chokwadi, hapana here chamati chamamboudzwa chinobatika chekuti vanhu vese vari kungotaura zvekunyepa? Ipapa hadi kurera inhema. Tiri kungowana zvakasiyana siyana. Tawana zvakasiyana siyana kudaro tongoita sekufungidzira. Zvino isusu tine tichitsva kumusana nekudumbu. Tomba twarwadziwa, toti nikisi. Izvi zvakutoda vanhu vakadzimura moto wakaitika kwamupereki. Ndo zvatakazofunga kutsvaga nhamba dzenyu kuti tidzimurwe moto wacho. Nokuti moto haungangobvira pasina nhingirikini, pasina moto kana munhu abatidza. Sekuru, imimi ndaona kuti munogona nge
muri baba vanogona kunge vachinzwisisa kana zvinhu zvechivanhu. Hamuna here mamwe maonero ane chekuita nekudivi rechivanhu kuti pamwe pane zviripo zvisina kumira mushe kana kuti zvakakanganiswa? Isu hatina mboenda kuchivanhu, taenda kuzviprofita chete. Kuzviprofita kwacho ndo vaitipo miteuro yavo yekuti tidzimurise moto. Izvozvi kutaura kwandiri kuita pano, unotomo mumwe muteuro wachona mumba umu watakanzi nemuprofita wachona, musautsvaire, regai urimo mumba imomo. Kuda ndo zvakakonzera kuti moto umbotiza mumba here hameno. Saka uswa hwese hwatakarasa uhu hwave hwokutoti husaite zirimi remoto, kana hwabatira tokwanisa kudzimura. Tambonzwa sekuru muchiti pamadanwa mamhanya makabata demo, imanzi moto uri kubvira. Chii chaitika? Zvanga ndaifungidzira kuti vanhu vari kunyeba inini kuti moto wabvira pasina munhu atungidza. Saka ndakatozoswona manje kuti ingai chokwadi apa, ndamhanya ndakabata demo ndisingamhanye nemvura. Ndobva ndazotora foshoro ndakuisawo zvejecha, nchidira jecha. Pane nhau yambotsanangurwa yehanzvadzi yenyu, ndofunga kana takakutarisai ndimi baba, tanzwa kuchitsanangurwa kunzi vakangodzoswa pamisha zvisina kuzikanwa kunzi chii chaitika, uye pazvazotanga hunge vauya ivo nezvinhu zvavo. Ipapo nhau yavo iyi makaionawo sei sababa? Ini sababa nguva iyoyo ndave ndichiri mudikiwo iyoyo, ndisati ndabva zera zvakanyanya. Vakangounzwa muno mumusha nemurume wacho achiti imbondichengeterai mudzimai wangu, ndichaya ndomutora. Tikatika zvinowanikwa mudzimbamo zvakasiyana siyana. Zviripo zvimwe zvokuti imisana bhudhi mudzimba umu hamungaende kunoyananisa mukwasha nehanzvadzi yenyu. Zvine zvichida semunyaya, dai akanga auya ari munyaya achitaura kuti takonana pakuti taigona kugadzirisana. Zvino munyaya haana mbouya, tangoti tangozitora semaina kuti mheno zvavakonana vachavodi achauyawo zotora mukadzi wake. Iyo nguva ichienda kusvikira vana vatodzidza kusvika maform 4 asina kutombouya kuzotora munhingi mudzimai wake. Ndo paakazotanga kufonerana nemudzimai wake kuti chiuyai mutore zvinhu zvenyu. Asi aifonerana nemudzimai wacho haasiye murume wacho, munin'ina ndiye aitaura izvozvo nemukadzi wake vachiti mai guru, chiuyai mutore zvinhu zvenyu. Ivo ndomva vazotiudzawo kuti vakuti chiuyai mutore zvinhu zvenyu. Saka pavakauya vachititore zvinhu zvenyu patakaungana, vakaita zvaidiwa nemuridzi wezvinhu, ndomva tatenderana nazvo. Muridzi wezvinhu zvacho ndomva atora mari yake, ndomva vatakurana mubva vaenda vese kwamasunda kwacho, ndomva vanodzoka. Ipapa patakamira panapa ndo pakasvikomira mota yacho ipapa, ndomva vaburitsa zvinhu zvavo, ndomva vadzokere. Mangwana ndo patakaona kwakuitika moto. Zvino hatakuziva kuti vekwamasunda ndo vakaunza moto here, vakagadzirira zvinhu here, kana kuti zviri muno mumusha. Ipapo hatizivi, handingagoni kupatsanangura ipapo, ndaita mudiki kwazviri. Uyezve pakuti moto uri kutangira kumwana, pane here zvamungafungidzirawo kana kuti kuona kwenyu kuti chingave ndiye here ega muzukuru aripo panapa? Asi iye ega muzukuru aripo, asi wangotangira kumusikana uyo mudiki uyo. Ndinoti ndofunga zvinhu zvachona zvinototi aonerei moto wacho dai arega waparadza. Nokuti akazotsvirwa nenhingirikiri nebhurukwe rake futi rekuchikoro, track bottom yake, iye ambotsva uniform. Ako kamukomana kadiki ako kane hembe tsvuku ako ndo kakazoona nhingirikiri track bottom yake ichitsva iri pawaya. Zvisati zvamboitika kuti waya inopisa nhingirikiri pasina munhu atungidza, otoona yakutobvira.
kakubva kachimhanya kumba kwangu kachiti tete bhurugwe ravimbai riri kutsva. Imimi sekuru mune mudzimai here pari zvino? Ndinaye. Vamwe vamamboti masara muri 5 zvichira kuti 2 havapo, vese vari kudzimba here? Hanzvadzi yangu yachona inonditeedzera isipo iri kunhingirikini, iri kukaranda Mission Hospital. Mukoma ari kukadoma. Vese avo vasipo dzimba dzavo dzakamira sei, dziri right? Uyo murume wake akafa. Mukoma ari kunhingi kukadoma hake agere nemuzukuru. Mudzimai havasisina. Vakanetsana kana kuti munhu asina amboita mukadzi zvake. Arora. Asi zvekare harisi rimwe here dambudziko riri mumusha menyu kuti hanzvadzi dzenyu dzinongo hadzisi kugara mudzimba dzese, mumwe haana kuroora, makagara henyu hamunambobvira makumboedza kuti mubvunze kuti chingavo chii zvekare, pamwe pane zviripo? Izvi panga paine zviripo, asi ine handinambozvitsvaga nokuti mukoma kusaroora kwaakaita mai vaive vapenyu vasati vafa, kana ivo baba vaive vari vapenyu vasati vafa. Saka izvi taimirira kuudzwa zvekuita nababa namai, saka vakazofa zvinhu izvi zvisina kugadzirwa kana paine zviripo. Makati nini ndine haranga yangu, saka ndozvinetsereiko? Nikisi, hazvisizvo. Inini haranga yangu yacho yamuri kutaura iwe ndingadai ndichitoonayo pano, inotoo chibondokotoo ipapa, haisi kutogona kana nekufamba kana kusvika pana apa. Pati imba yakaita sepauswa apo, iyo imba iri apo haigoni kusvika pana. Vanotofamba nesaidi sezvinoita chinogara mvura chiya chonzi gangadye kana muchichiziva. Ndozvavari vakarohwa nestroke 2013 kusvika nhasi. Ini ndindotomai, ndini baba, ndini zvese. Ndokwazai mhuri yeZimbabwe, indoti kuEusoni Mujuru. Pakati kadambudziko remoto pagogo vangu, ndakatozomukawo kuma9 ndakatozorarira zvona ndinokabva kuona mabhora edu mutivha. Ndakazonzwa chingonzi musha watsva. Vandatosvikawo tonzi kunoizi yatika panapa havana kuinzwa here. Vanongoti ndakatongorira tongoti havana sezvo pane pwere dzakawanda. Ndopandakangoonawo moto ndakafungudza kuti rikatione kuti pamwe anogona ari mwana aita se atungidza moto. Vana havataure chokwadi. Saka ndakabva ndazodzoka amangwana acho ndakanzwa ndinzi uniform yemwana se yatsva. Kati mwana atsva, ingambofunga kuti pamwe mwana sezvo ari muzukuru anogona achidiwo kana kumusha kwake. Saka ndakangofungudza kuti pamwe mwana nezvinhu zvakanotorwa zvakatete. Saka moto ukazongoramba uchingobvira. Vanhu chingomhanya-mhanyawo, asi anzi hatina kubuda nayo. Unongoziva kuti mushakana wakakura, mwana ingakuti chakati ndochakonzera moto, mwana chii. Nanhasi dzamara tazogowo namba dzenyu. Vabereki vachitivo zvekufamba havanyanyozvida, asi ndoziva kuti mazuva anaya vana vechidiki ndo vati ngwarei vakumbomhanya-mhanya uchiedza kuti kana pane zvisiri kufamba zvakanaka munambobvira maedza kunonzwisisa kuti chingava chii. Ini ndakafamba, ndaitofamba hangu ndiri ndegawo, but mungoti kukurarama munhu unenge nematambudziko akawanda. Nawe pano inoita chokwadi ndachandakabatirwa. Vanhu vaitanga kutaurawo zvakananga unoonini. Vana kana chakandibatira, handikwanisi kubvunza munhu dambudziko rangu asina kutaura ega. Saka ndaingoti kana asina kutaurawo ndaingozongobva ndazodzokera. Ndozvaitika chete. Hama dzinodiwa, ndofunga nhau mainzwa ndo zviripo pamusha, ndofunga manzwa avakuru vachitsanangura kuti chii chakaitika, zvakatanga sei kufungidzira kwavo mushure mekunge vakoma ndingati mai vepano, mwana wepano abva kunotora nhumbi dzake dzakanga dzasara ikoko kwaanga akawanikwa. Kusaziva kuti vakanetsana, chii chakaita kuti vasiwe hatizive, asi hanzi mangwana acho ndo pazvakatanga, ndo chekutanga. Chepiri, mwana
musikana mudiki ndiye ari kunzi atanga kuteerwa nemoto, ndiye atanga kuona moto, ndiye azotanga kutsva uniform, azotsvirwa netrack bottom riri pawaya, abva azotsvirwa nebhegi zvichibatanidzira nezvimwe. Isusu hatizive kuti saka moto apa uri kukonzereswa nezvinhu zvamama here kana kuti zviri kubva kumwana here kana kuti ipo pamba pagara pane zviripo. Njengoba limuzusoku ukuthi kade bekhuluma laba abahlala lapha imuli yangikhona ehlangana lohlupho lolu sithi hayi thina uhlupho lwaqala lapha umama wayesechiye umendo wayesechiywe yindoda sebizi ukuthi hayi uzothatha into zakho wawulaze emendweni uthi ephenduka kuvuka kusisa yikho kwaqala phela ukuthi umlilo uphomba kubhebha from Norway but umlilo lo ubhebha wabona ngumntwana omncane elungiselela phela ukuthi esikolo. Umntwana nalo inkazana nguye phela wathi ngikwelinye ilanga futhi watshelwa iuniform yakhe, kwelinye ilanga futhi wayatshelwa ibottom yakhe yesikolo. So asikwazi ukuthi umlilo lo ungabe kade ukhona yini, kube yicoincidence yini, kade kuvele kuzayenzakala kumbe babuye bethwele abakuthweleyo bevela emendweni. Sezvavatsanangura hanzi tane kuvhiki ndizvo vhiki zvinhu izvo zvichingoitika handina unzosati vhiki kana kuti 2 weeks. Saka munoziva kuti chitiko kana chaitika chakadai hamungagare pasi, munoedza kumbomhanya-mhanya kuti dai mungabatsirika kumachechi. Hanzi vamboedza vekumachechi vachivapo nhombo nezvekuita kuti vagadzise pamusha, asi zviri kuramba. Ndopavasvika kuzofona kuti Drewmas Media sezvo makambobatsira hama yedu yange ichibvirira nemoto, ndanzwa kunge vati muzukuru futi hama yavo, kusaziva kuti zvine connection here kana kuti kungosiyana kwezvinhu. Saka isusu seDrewmas Media sezvo munhu akabatsira dambudziko rekumashure aripo, hatingapedze nguva yekukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kana kuti kunotsvaga, tichakumbira ivo vobatsira mhuri. Njengoba lemuzu uthando khuluma nokuthi abantu bengabe behlangene lo hlupho olunje and lapha esake sabuya khona sizo lo muntu oncedisayo ukuthi ezoncedisa imuli yangikhona eyayitshelwa ngumuzi. Sizahamba siyecela phela ugogo uMagumba ukuthi hayi gogo sicela nike sincedisela phela abazukulu benu sebehlangene lolunye uhlupho olunjalo. So thina balaleli sizahamba siye khona lesiyecela ukuthi ugogo ebuye lathi engavuma liza sibona phela sesiphendukile sesizolitshela ukuthi uhamba njani phela lapha eDali. Tosangana kamuchirongwa chinotevera kupai vachibatsirwa tichiona kuti zvinofamba sei uye tichinzwawo nedare kuti matare iwo anoti kudii. Asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.